torega wedu kuzobatikana seChurch of Christ we are non-instrumental, but mukati meprocess yedu ye-rehabilitation and reintegration back to society tinovabvuminza kuti vagotamba vagoombera maoko nai. Saka musazoenda henyu muchiti ayo mufundisi vaivai vakuita zvinhu zvisiri izvo. We are still in the true doctrine of the Lord's church, but lauti mova-accept vakomana navasikana ava vachiita zvavanoita as part of our rehabilitation. Kurorwa koini muzukuru nichatorwa paisaya paifosi handitombi nemadzinza sekuru vangu vanga vasina mota koini muzukuru nichaitenga paisaya pensamasivo kuzobatikana seChurch of Christ we are non-instrumental, but mukati meprocess yedu ye-rehabilitation and reintegration back to society
vabvuminza kuti vagotamba vagoomera maoko nai. Saka musazoenda henyu muchiti ayo mufundisi vaivai vakuita zvinhu zvisiri izvo. We are still in the true doctrine of the Lord's church, but toda kuti muva accept vakomana nevasikana ava vachiita zvavanoita as part of our rehabilitation.